Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel. That is if you're watching us from YouTube. Per favorite page, Renyu Saint TV. Uncle Saint is my name. So Nasi. Ndine mukomana wechidiki ari kupisa zvaipapo handiti aiwa pane song yandakangozojumana nayo paYouTube mana kuna vanhu vari kugona kunze uko kurova mangoma kungoti havasati vanatsowana exposure. But what I know is after this interview or after this conversation, this young man, this upcoming artist, Magetsi, achaita kuputika. But first and foremost, if you're watching us from YouTube for the first time, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. Kutikitoko tiriko zvakare sa Uncle Saint. So nasi ndine munhu ari kurova mangoma. Ainini uyu ndiye wandiri kumira naye zvamaimanja. Zvamaimanja uyu ndiye wandiri kumira naye anonzi iye King Black. Yes, King Blood. King Blood. Yes, King Blood. Zuri kudidi. Sa artist adid. Chimbova paika freestyle se intro. Wambotanga manzwisise kuti munhu watiri kutaura naye akaita sei. Yeah man. Sinonzi ndikangosangana nehondo. Ndiri mukahuru handikwate mnondo chero panyama ndoda sondo. Pandinongosvika unonzwa nemutsindo handigumire munzira. Domanya kuti zvekufungidzira musango vamwe vandoti chirwirangwe zvirimo zvinotivhundutsira musango inzwa murisei King aiwa King ari bo handiti mune muchitonzwa kuda zvaipapo ndenge ndiri bo ndiri mujinja ndenge ndiri bo danger ndonzi King Blood kana kuti danger skele vanhu tu vanondigara kumangoma. Alright. Ndoda kuuya ikoko kugarwa zveshuwa bhozi ndoterera manzi yenyu haingorohwe nemunhu asina zvinenge zvakamugara. Handiti isusu tinenge tichitoda tinenge takakwana munenge makakwana handiti. Alright, chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti anombonzi King Blood anombova ari kubva kupi, akatanga rini zvemunangoma izvi uye futi akura sei? Tingangoti King Blood zita rake chairo anonzi Take Sure Chikara. Ndo zita repachitupa. Aiwa, King Blood ndo zita rako chairo but iro ndo repachitupa nditika. Saka mukukura ikoko kanditi ndo pakazongozvarwawo King Blood mukukura imomo. Ndainge Take Sure aitomboimbawo but haanga nyatsoimba ingoimba masungu evanhu handiti. Ndo pakazouya King Blood kati chamwa tokona kutomboimba kasungu togadzira tumasongo isusu. Ndobva vatanga kuronga vari mandiri ndobva tatanga kutongoitawo zvirikuda mana ndobva tatongoona kuti zvinenge zviri kuita. Saka ndafom 2 King Blood akutokura mangoma kuhigh school manje ikoko kuteta kuhigh school vatomboenda tobva ndaenda kunorekodha ndanorekodha song zvichigeto kuti tichingonakirwawo kuti tichingomanzwa atisenderawo vatine tichida ipapo achingonzwawo achikuti apo ndobva ndapedza chikoro apa ndatongorekodhawo tumasong 1 2 3 ndobva ndapedza chikoro ndatombopindirawo mugeto chitungwiza ndobva ndakatombotanga kulinga nemabig artist nemabig madj ana Galis na Sawilens nachichi akati kure ndobva ndakatanga kutoonera kuti tadekuti kunana Galis masongs vanhu takutoona vemuraini vanenge vachingoonawo vachitoteerera danger scale ndipo wakazouya manje meno manje papa wakati aiwa kaona tinofanira kupisa kaizvo toita sei topa ndakawanawo akatanga kundibatsira munyaya dzemusic idzi. Saka shout out to you Mama Brendo na manager Brendo na Papa Loza. Aiwa topakauya wana manager Tintin na King Baba. Tupo vakatoonera kuti no chinhu ichi this duty anogona zvekuimba ichi but anoda kubatsirwa. Tupo wakatichi
ndikatimboona kutwitter sei ndopatakarekodha song inonzi Nhamo. Alright. Ini ndinoda kumhanyira yekuti Nhamo pane inonzi Moto. Muri kuiziva here song inonzi Moto? Yes. Because song inonzi Moto manje ndakaiteerera sezvamataura kuti pane zvinokugarai. Ndiani anga akakugarai pamairova song iyo because amaitoda ki? Uona pamoto baba. Manje Dangerous Kelem achiri kuudzira King Plat. Achiri kumupa masongs ekuimba. Saka King Plat ndiye achiri kuimba. Pesa baba anenge akagara kana Danger. Pamwe pacho anenge ari ega but mashoko anenge achiudzirana handizvo. Pane pachazoya Danger vasati vatanga. Danger vari kuuya. So ndingangoti hangu kumafans vanenge vati vanzwei music ava. Pane zvimwe hati apa pati King Plat achiri kuudzirwa Danger achazoimba muchamunzwa. So pane imwe character inotobuda ona inga King pane mamwe maartist anditi not maartist yes maartist vanoita comedy. Nhasi unomona akapfekwa neimwe character, mangwana unomona apfeka imwe character, meaning kuti ndo zvamunoita ini kana that is what you are planning to do. Inini it's like ndizvozvo zvandinotoona kuti ndo zvinotoitika mandiri because music King Plat anotorova mangoma zvekutorova mangoma but Danger vanosvika panguva yavanotozotobatikira kutotozota yanguva yavadhiva kana zvatanga. Alright, so izvozvi mune hit song yenyu iri kupisa zvisingaite inonzi Nhamo. Chii mamarova nenhamo chii chakakuinspire yekuti muona Nhamo it's like zvinhu zvandinenge kana ndichiita ndichiti ndakuda handinyora zvangu ndinofunga music zvekuti ndikati ndakuda kumbofunga kumboimba nezve zviri kuitika mutauni zvamanje manje then I will focus on that. Ndotanga kufunga kuti ayo mutauni zvose alright vanhu vakubirana abirwa kuti sei aruzobirawo mumwe wozi kudai so ndonde ichicreata malines anenge achiuya ndichigadzira pamusoro pezvinhu izvozvo so ndangoti but chii vanhu chikunyatsooitika zvamwe manje ndopandakanyatsofunga kudai so ndinoona ndinoda kuenda kutaura madhola pawarika alright kudai so zvinhu zviri kudai so and then ndopandakatanga kubatanidza malines kuti ayo nekuda kwenhamo chichi kunyatsoitika ndinoona kuti aiwa nekuda kwenhamo ini ndingadai tone mota but handina nekuda kweinhamo handiti saka uyo ari kuzoita choki nekuda because nyaya munoona masisi unosvika pakuya kuti ukati makagara munotaura nyaya yake kuti akona idiri haisi yekuti chii but chakaita kuti ndizodai so nyaya yekuti ndainge ndadai so ndadai so ukabatanidza chinhu ichocho unozoona kuti aiwa siri kutsoka kunhamo ndiyakutuma kudaro saka chilifestyle apapa zvamuri kuita muri kungotora chilifestyle chemageto youth ndo makuriro ari kuita mageto youth ndo amuri ku experience atingati mageto youth chete iyi nhamo inobata munhu wese because vazhinji vanotoshuvira kuendesa vanasistrini vavo kuchikoro but havakwanisi nekuda kwenhamo plus vamwe chero madhara imota votoida nayo but votodazichiaombe saka inobata munhu wese chero madhara anatodawo mazimota ari kuvamatema achitodzidawo mota but havakwanisi nekuda kwei so that's what happened pandainyora song iyo ndaifunga nezvayo magamuchirwo akazotanga kuitwa song amuna kuvhunduka here King ichitoti saka song kana muchitofamba motoona ichitorohwa neumwe munhu ndakazoti ndaenda mubari nditonorekodha imwe song ndaitoda kunorekodha kuchisport nditofamba nditosvika ndipangu pasadza paitobikwa sadza ndobva ndanodarika ndikazoti ndini kandikurira ayazoteerera foroti ndini zvechivarovatare karimunocheka sadza makabva hamuniyeka handina kwanisa kutaura naye zvakuti angotenga sadza ndobva ndadya sadza ndobva ndangowabhika ndakati wabo muri kunakirwa mudara marabaya zvokuti kana vakandiona vari kuti ndakuziva vatobaba takabiliva kuti aiwa maweksi ari kudii ari kufamba zvinhu zvinonakidza kana uchizviona because izvezvi ndikaenda patiktok ndikanodai ndichiona nevanhu vatisingatozivi vari kutamba zvisingaiti vari kutamba zvisingaiti
zvinhu zvinonakidza ndizvo zvinoita kuti kana tisingakiri kuti shungu chachedze kunyora zvinhu ndo zvinhu zvinoita kuti munhu azonyatsofunga zvinhu zvinonakidza because anenge achiona izvi zvikunakidza ndikazoita zvisinganakidzi vanhu vanogona kuzotadza futi kuzotamba futi saka inini chinhu chikundinakidza izvezvizvi ndechekuti ndakaposta moto iyo inonzi nhamo ndobva yatambirwa zvakanaka and then pakaita takauploada moto aiwa iri kunakidza zvekuti iri kufambawo zvinhu zvokuti kana neniwo ndichinakirwa kuti aiwa zvikandinyatsoofunga zvinhu zvinonakidza mani kuti vanhu vanakirwa. King tichida kutarisa kutiwo zvino izvi vechidiki vezera renyu vakawanda especially vanotoita zvemangoma futi vari kuda kutanga vari vamwe vachona vari kupinda mune zvemadrugs ameno pane kaidea kekuti kana ukarova zvinodhaka ndokuti unge uri unonatsodii rova zvinonakidza chaizvo ameno munotiwo kudii nenyaya idzodzi musati matosangana nevari kukuacusa here kuti zvemangoma zviri kubva zvatonzi hapana muri kuda kuita zvemadrugs. Kazhinji kacho unoona uchitambawo nevanhu vanoita zvemadrugs unozopedzisira waita zvemadrugs but inini hangu kusaidi kwangu handikunyembereiko izvi chinja haribve somewhere kana iwewe wakazvarwa uchinzi unoimba hapana pauchawedzerwa energy nekuda kwesomething iwewe big up to yourself because ndiwe waize hapana usafi wakati panzi ndikazodai hakuna munhu anenge achitokudza izvozvo aiwa haisi yamwari yakanaka trust me. Yes, this is what I'm serious. So handisi kuda kuwaste time. Todawo alright. Muri kutarisa kuzocollaborate here pamberi apo kana kuti muchiri kuda kumborwa muri mingi? Manje ndiri kumbofila energy ndirwana. Alright. Ndirwana ndinoda kumboona kuti nini ndega ndinakidza zvakadai. Alright. Then I know kuti pane pamwe pokuti unotodawo vanhu kuti pane chimwe chinhu chekuti unogona kunge wakatochifunga but kuti uchifunge uchiwedzera kuenda mberi chiri kutonakidza chakaguma ipapo kwada kuti uchiwedzera chikutobohwa zvekuti chinozongoda anozongopedza nacho saka aiwa hapana vana makuruwa ndio vada but zvemani manje aiwa I think danger scale mna King Black pane zvo unombochimhanya uri wega solo aiwa guys ndofunga muri ngozvinzwira aiwa tinaye mukomana wechidiki aiwa ndiri kutoona kutoti nyange kuti zvekutaura ndiri kutomuwestera time chake kuda kurova mangoma saka nda kuti amborova ka freestyle pamberi apo apo da kuti azombokurere freestyle tine speaker anidi but zvanhasi achangorwa ake akapela anidi. Don't forget also kuti today we are shooting this video kuno kuBruno Furnitures. So kana mchida masofa akanaka sei atakagara rino roto rine comfort chaiche. Also kana mchida any furniture yesemumba yema offices Bruno Furnitures is the way. So manje ava ndo vari kuzwa zvavari kuita. So zvamunongoita munongobata pa number dziri pa screen. Aiwa inisango sei ndika andichatodzoke panapa nekuti ndakuda kuti timbonatsonzwa chi mukomana ambotipa inzwa izvi mukanzwa munhu achirova akapela pasina ngoma kumashure monakirwa muri kudzimba munhu yeye akatoipa saka hoyo chimboteerera iki isaya ndichanotanga nchiti hanzi nekuda kwenhamo sista vanga vachoki vanga vaneta nekuru kwamagodi momisi vanga voswera kwamugodi kalife kakasorwa naimwari chinzwa manje nhamo yorira tsuri ndoda kumbokutora ndokanda muduri then we go do everything we need tomboitawo machekichori ndoda kumbofambawo negalisi momsivo siya kutengesa madomasi sista ndoda kuvaendesa kuvhasiti namoyo ndoda kuikanda marikiti ndoda kumbofambawo negalisi momsivo siya kutengesa madomasi sista ndoda kuvaendesa kuvhasiti namoyo ndoda kuikanda machenzo manje
namotakatamba nayo sekagemu yakatikika mazizhaba kuita safandemu hazvina kubvira zvatsvukira sesanchemu namo yanga yakatigara semudzimu ei taitombozamawo kufaita asi namo haina kumbobvira yaneta manje tavesa moto dai ukasasiremuka vamirei papo. So izwa song izwa mai manje kana ngosati waiona enda pa YouTube channel yake yakanzi King Plati, and the King Plati zvamai manje ine over 700 subscribers. Go and watch this video, go and share, go and comment, go and like, and also pa Facebook munowanikwa papi? Isaya unongo search is King Plat Music 21. King Plati Music 21. TikTok same King Plat Music 21. Kwese ku Insta King Plat Music 21. YouTube kwese all platforms. Yes. All right, so chimwe chinhu chakakosha chasingagoni kusiya tisatibva panapa ifone number dzemanagement, handiti phone number dzenyu dzebasa dzamunoti idzo phone number dzebasa. Vane vachida kubatana nemi vanobatana nemi sei? Inini kana uchida kutaura nini unondibata panumber dzinoti 071 945 50 69. Alright. Yes, but kana zviri zvemaworks munobata manager. I think manager. Alright, saka number dza manager ndo idzo ndo dzaiswa pa screen idzo ndo number dze management. Aiwa, we wish you all the best. Aiwa, ende utozviona utoti zvamanje manje inzwa usazoti warira wapisa takukudana futi kuinterview ndatigare tataura apa pamupabate papa anenge kuti mdara ndiri kuwandirwa ndiri kumboenda kuUK ndoenda kuAustralia. Aiwa, panapa toda kuzodzoka tigara taura rwendo rwemangoma. But the King Plat ana character. Handiti. Aiwa, big up to yourself. So don't forget to subscribe on his YouTube channel, follow him on all his social media handles. King Plati, aiwa zvamai manje uyu ndiye ari kupisa. From Uncle Saint, the only Zim uncle, King Plati ari paside pangu. For now, it's much love and God bless.